Tinokutokezai muMabuja akanakidza tauya nhau dzanyasi zuva rechigumi noina mwedzi uno waKukadzi. Takuverenga makore matanhatu kubva gore ra2018 apo pakatisiya Morgan Richard Tsvangirai, munhu gamba romagamba rakawamba Movement for Democratic Change mugore ra1999 kusvikira paazobvapo anga aratidza kare kuti aiwa anga ari mhare chaiyo. Kuramba tichiti ngaazorore murugare. Kaitiringe nhau dzanyasi. Mapurisa anyadzisa fani paagotumira rayoti nombwa kuti waende koita kuvhiringana newapwerewo pachikorocho paSt Faith. Ukatoona zvatoitika ipapo, vhidhiyo kutoburika mupurisa ari kurekedzera imbwa kuti iende koruma iwo wapwere. Apo wari bechawaita wanga wabva kuwanyepa kuti tinokodzero dzokuita kuratidzira zviri pabumbiro romutemo, tikuratidzira tiribe kana mhirizhonga yatiri kuita, paribe chatapwanya, paribe chataita chimwe kunze kwekundoratidzira zviri pakodzero dzedu. Kuno heno mapurisa ayo kuti achagoitira sei, asi mupurisa ayo tikutomuda nozita kuti aendesiwe kudaro dzimhosva wabiyache wagobhadharisiwa mari kubva pahomwe dzawo. Izvozvo zvinofanira kuti zviitike futi pokare kwaari. Ticharamba takaringa. Nyaya yanetsa inyaya yakatanda svondo rapfuura, mukuru wechikoro achigonetsa nevabereki wapwerewa kuti kwaibhadharai chete mari inoita $500 madhora okuAmerica, kwai mari iri kudiwa nocheche. Imi muziva kuti pakaita kunyangariwapo. Ticharamba edu takaringa kwazvinenge zvichiendamo. Wamunangarwa Dubai kwawagoenda wagoburika wari kutoita kusamisika, kuvhunduka chaiko, kutoti vanhu wokuDubai wakumberi fani. Pawagoenda kumuzinda wamapurisa wagobvuma kuti isu tiripo bapa mhepo, tiripo bapa kwai tiri mumasure nochuru chomakore chaicho. Ukaona zvaita kudando, mutungamiri wenyika ari kubvuma kudando, bvoziva kuti paribe kana chibodzi chaari kuita. Asi mari idzoka ndo Dubai ibodziyo yagonzi yaienda ndege kano Gold Mafia pai. Kureketa kutoti wanodaba hawo, asi dai waida wakasozviita kare kare, dai takasopfumvura kare kare. Ticharamba edu takatoringa. Wozeki izvezvi wari kuita kufara kuti kwaiwo kuBotswana, wozeki wekuBotswana wagouya munyika kuuya koringa nokufundira kuti basa riri rinoitirwa sei. Imi zvakaita kuoma. Rekai tione kuti wekuBotswana wacho wachazoita sei panguva yavanenge vakuitawo saridzo. Peno wari kutopuwa manotsi naiye chigumba newabiya che nayo anasi utoiresira igwana. Tigoramba takaringa kuti vanenge vachizoperera mukuita tusvinu chere kana kuti vachiitawo kusikinya tukono. Muzinda wenyika yeJapan, mumiriri wayo mukuru Yamanaka agouya achipa hurumende motika inotakura varwere. Tikutofara yaendesiwa kudunhu roManicaland, ikweyo yatambiwa nomuteedzeri wegurukota anoringa nezveutano. Tiri kuti makorokotoka waita hako iwe sahwira muJapan iwe. Rekai tigoringa kuti zvinoramba zvichiendera mberi chere. Dai wari vamwe dzese dzawasingachadi kuJapan kwawoko wandotutira ino tozoona zvokunadzirisa zvitaa pane imwe nhano. Asi rekai tione, tikuramba tichindotenda izvozvo zvawatiitirazvo. Wakuru wehurumende izvezvi wakutanda manje kumhanya wachireketa kwai Temba Gorimbo aribe kureketa, aribe mbokumbira kuti ada kuitawo. Imi zvamakaziva kuti ariko makadii kundomuti iwe goisawo mureza wenyika pahembe dzako, kundomupawo moda kuti atanda aita kuuya kukumbira. Kana iko kusanyadzi. Apa SRC ndo iri kuita kumhanya kunyora matsamba. Chitsiko-vhendiri wacho aribe chibodzi kana chaareketa. Abatiwa kama ende anenge aitoziva kutoti Tembayu atori nazvo zvombo hwacho hwokuburitsa kuti akareketa naye akamurambira. Rekai tirambe hedu takatoringa ipapa, asi unotoona kutoti paita nyaya chaiyo. Hwikinere Chivhayo aita futi pokare hwikinere hwacheho. Ipapa kureketa kuno agopa pokare wamwe waimbi watatu motika. Unoona zvinoita kuhwadza zvika izvi. Kuti ZANU-PF
wakaita kuti waimbi watadze kunhadzirira nokubudirira zvokuti watengere wega dzimotika, izvezvi wakuuya wachinyepera kuwapa dzimotika. Haidi naMwari, rekai muone zvichaitika ipapo. Heno ticharamba takandoringa kuti ichapera mushechere iyoyi kana kuti zvinenge zvichienda nokupiri. Wabasa IMF warimo muZimbabwe muno wanga wari kuita akatomboka nyaya nayo wana muturi wagowanyepa zviri pachena kutoti zvamuri kuita zvizvo kuti kwai munhu wese anofanira kubhadhara mari yokunze kwenyika achindosenzesa basi mari yatinoreketa isusu. Izvozvo zvirekerei, nekuti zvinoita kuti mabhizimusi atadze kupfachukira kuita tusvinu. Pokare wanyepa kutoti mamiriro opfumi kureketa kuno aiwa aribe chisvinu nonyaya yemaitiro amunoita iwayo. Aya, rekai tione kuti vanenge vachiperera papi ipapo. Tichandoramba takandoringa apa. Steve Hanke ari kureketa kuti mamiriro okukwira kwezvinhu munyika yeZimbabwe ari kuramba akaita kuita kuvhundukutsa chaiko, zvokutoti ipapa Zimbabwe iri pamusoro chaipo, kupfuura churu chibodzi, kupetiwa chaiko. Unotoona kutoti pakaita kunyangara apawo. Nyika dzitori muhondo chaidzo, ana Ukraine nana Palestine yo ana DRC wari nani kudarika isusu pamakwiriro zvinhu. Unobva watoona kutoti idi nayawe. Aya, rekai tione kwazvinoperera. Apa kambani yoDeloitte, iya kambani ino vanhu vanoringa kuti mari dziri kutekedzwa sei kumakambani kumauditors pachirungu, wagoti aiwa taakuburika muZimbabwe isu tichazvidaba, tichazvikona zvokuramba tichindofungidzira nokunyepedzera kuti kwai bhondi noti rinosenza zvibodzi $1 rekuAmerica pokare nokudidi. Wagotoreketa wakatati aiwa izvi zvaakutokonzeresa kuti titadze kuita kuningisika tusvinu kana taenda kuno dzimwe nyika kunoitiwa zvinhu zvisvinu. Ipapa kuburika kwavo munyika yeZimbabwe wabva wati wari kutungamira kambani iyi ndo wati wari kuda kutenga zvikamu zvokambani kuti wasare ndiwo wachiita. Unobva waita kuona kuti waita kuteya kuti wada kusara wachiita maidiro aJoojina zviribe kuvhundutsiwa kana kudii. Unobva watoona kuti pachiribe chizvino. Ukaona zvadari bvoza kuti zvaendwa. Kama Billiard agozoburika manje kureketa kuno kuti akuuya kuchikwatacho Dynamos Dimbare paindo kwaakuda kutambira ikweyo. Apa abva anzi ndiye anenge ari munhu achibhadhawa makutukutu omari ari pekumbobhadhawa akacherwa ani zvache mumutambo womunyika medumo. Tiri kuti makorokoto. Rekai tichiringa dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa EFF waratidza useza hwavo pokare nokufarira kwanyaya yevanhu vatema. Kureketa kwaNyasi ndo waita kuunganidza vanhu kuti waende kotambira chikwatacho Bafana chakauya chakabata mukombe webronzi pokare nokuita kuti kipa wavo ndiye akanzi anoziva kubata bhora muchinda yuyu, tikuramba tichimurovera manja. Aiwa tikuti wakona wazviita hawo, iwo wakuru bhorawo watoita kufara kuti EFF yaita zvayaitazvo. Maendero ari kuita Magetsi muSouth Africa ide waita kuona chitsvuku hwendo huno. Ipapa pachiri baari kuziva kuti woita zvokuita sei nokuti palibe chiri kuchinja. Waita kunyangariwa. Idi hwendo huno waita kudichiwa vanhu zvokuti patiri kuenda kusarudzo papa tozivai kutoti ANC inenge yaita kunyangariwa, kujiwa chaiko kuzvinhu. Kwai kuNigeria kuna vanhu vatatu vari kutsvakiwa nemapurisa nokuti wagonyepera kunyora runyoro rwaiye mutungamiri anga aripo nguvayo Muhammadu Buhari wakatora mamiliyoni 6 kubva kubhangi renyika. Idi kwai mamiliyoni 6 mari yekuAmerica akatokuenda nevanhu vatatu kundoenda zvakandodando imikai. Rekai hedu tione. KuEjipiti kwai izvezvi mutungamiri wenyika yoTurkey ndiye kwaari kuita urendo kwokutanda kubva gore ra2012 kuti aiwa makorokoto abedu ari kunhadzirisa ukama hwawo kama.
ticharamba takaringa kuti vanenge vachiipedza sei. Vanhu vokumari vari kuchemawo izvezvi kwai boka riya rowapanduka wokurashiya rowagina kwai raakuita basa rokutora mugodhi ikweyo zviri kucheriwa mugodhimo vachibva vaita kuenda nazvo kunyika dzavo. Kaona zvadare zvavhiringika idi ndokurera imbwa nomukaka kamu kana kuti kurumiwa nochokuchera kuita kutsvaka nyoka kuti uya hako uite savhira wangu inokuruma ka ukazopfa ndiwe. Kuno ndo zvinenge zvakaitiwa newewo wakuru wokumariwa. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei. Kwai bulletin izvezvi inokona kusaika svutugadzike masamba kwai anokona kupera izvezvi munyika munzvimbo yoSainsbury. Tandoti kamukonga watinyepeka nokuchimbidza tiwaendesere yedu tanganda tsvinu tii yakakora yakasimba inozikanwa kuti ukareka ugoimwa unotemiwa nomusoro, ukareka ugoimwa unoita kuvhiringika maziso chaandadza kuona. Iyoyo ndoti tsvinuka anga watinyepe tiwakandire masamba edu otanganda anoita tusvinu. Kana wada pokare towapa zumbani hayo wanodoka wari kuzumbana ikweyo zvinenge zvatoita kuwanakira chaiko. Edu tirambe takaringa kuti inenge yakanaka kupi. Munyaya yegumisira nyasi tiri kufara kuti mumvana wekuzambia anonzi Rachel kundananji kwaindiye atengiwa nomari inoita $860,000 pachirungu kuita ndiye mudzimai pasi rese adhuritsa kudarika wamwe wese pawakadzi watengiwa mutambo webhora. Aiwa tikuti makorokoto tiri ipapo pamakorokotopo rikaiti dipfame mabuja ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.